mhuri yeZimbabwe kutaura kwandikuita izvezvi comic pastor ava mubhanditi kwete mabhanditi amunoziva here ndikuri amabhanditi ekwasekalazi sekalazi ani mamuziva iyeye wamuri kuona pascreen kuti handi ane timu yake inonzi mabhanditi saka tabva tazongoona sekalazi aposta comic pastor comic pastor akapfeka hembe dzevanhu vemasungu ndo mabhanditi ka timu rekwasekalazi saka kwanzi mucomment section uyo mudhara ari pakati muri kumitisa sei amana what are you doing to comic pastor komana mukuitei kuna comic pastor makutaridza vanhu kuti comic pastor hana six pack seni onai saka comic pastor its okay kushaya six pack nino handitori nawo six pack rako saka harina basa nokuti comic pastor agara anongonakidza chikakosha unakidza kwake pasi comic pastor anoimba maizere akaimba yekuti amena ikoko wakandiramba jezi dandai kutsoya bebi comic pastor akaipa inge akanaka uku achinzwira mvura pachiuya mabenzi mabhima achimuvhima zvinoisuwe that's all zvandinazvo nhasi pakazoita zvimwe ndichakudzei don't forget to subscribe Hasta PV YouTube channel and for now Hasta PV adambofamba makilomita regeri mbonoro wamasamba ya ndasangana nefano hongochitichi wesame Ani mazvonoti handi edit. Wangosangana nenhu mutauno nondudzo ndikuitire, nongokuitira live.